Muri yeZimbabwe ndinokukwazisai nhasi ndiri kunzvimbo yePenalonga Mutare River pane nyaya yekuti tingoti hedu tazosvika mapurisa atotora mukomana but pane mukomana anga ane mazuva mangani awira mvura anga ane 1 day anonzi akawira mvura achitogeza munganditsanangurirawo here zvakaitika? Vakomana vaigeza vakatoti 1 day. Okay. Saka zvakaitika ndezvekuti mukomana vachigeza vachigeza akazorasirwa musoro. Saka akauda kutwina achidhigidha achidanda mberi kudai. Alright. Saka akangofamba 2 steps. Pakafamba 2 steps 3 akabva anyura. Paakanyura haana zomboonekwa zvokutotoshaikwa. Mapurisa akatodedzwa after day 2. Alright. Pane rinye rekubhira ndanzwa nhangu achiti akatorwa nenjuzu. Amene munozvionawo sei? Izvi zvambotaurika. Zvambotaura ko imi mukuona kwenyu? Haisi kuona kwedu takatoona chikaranga. Pane zvine zvakaitika handiti? Amen. Kozi paatobuda nhasi anga asina kana tombozvimba kana dumbu kana chinoratidza kuti munhu akamwa zvikafu kuti anga achibleedha ropa. Chiitiko ichi chakaitika nezuro ichi chakandibata mukuru wangu nekuti zvakandishamisa pano pava pachigezerwa nevanhu nguva refu. Saka zvakandishamisa ndichingozwa munhu atonyura taitocherawo nditoshandawo basa muchitoshanda basa tatosiya matools pasi ndobva tatomanya ikoko kotoona kuti hapachina. Maimuziya here munhu? Mukomana uyu asingamuzivi. Ezini kuti kumboonawo achifamba achiita basa rake kana kutongombomuonawo kudhumana naye pamashops? Chakaitika apa ndechekuti tashanda takawanda handiti tokunenge taimuziva fesi yake but tisingazivi zita rake. Uzi tashanda pacast tichiya zvokuti eze magurupu vamwe apa vamwe apa vamwe apa ita zvemashift because kune vasingazivi maybe vanhu vasingazivi kunoitwa zvegold zvokuchera handiti saka yaitoshandawo. Anga aine hama here? Anga aina mukoma wake anga aina mukoma wake. Saka mukoma wake vatorwa vakazoenda mapurisa. Mukoma wake zvatoitika vasipo vanga vatoenda kumba kunoudza hama kuti ndo zvakaitika. Mukoma wangu munozvionawo sei kuti munhu paaigezera everyday ozongonzi afirapo? Inini hazvisi kutondifadza chero izvezvi akanditarira. Mwana wangu wava kutongoti denda wana mari yangu ndaendawo kumusha kwangu. Hamuchatodi zvekushanda neni. Chiitiko ichi chatondikachamadza. Handandamboona chiitiko chakadaro nekuti panzvimbo paya pachigezerwa nevanhu nguva nenguva. Ndo zvinhu zvandinetsa kuti vanhu vaitombochuhwa ipapo vachiita sei. Because ndo panotogezera vanhu vakawanda. Vakomana vese vanga vashanda pamaini. Zvinhu zvinotoshamisa taura henyu. Ini ndira kugeza upo makusini. Akatogeza kusini. Nditozonzonzi panyura munhu pano pandageza makusini. Munoona mani. Zvinhu zvinotyisa. Ko imi munozvionawo zviri normal here izvi? Tozviziva kuti panoitika chinhu chakadai mukoma vanhu vanotanga kusumudza mashoko akati hapana kunyatsa kujeka ipapo. Kozi nezuro vamwe vaitoti anenge atorwa nenjuzu. Hatichazonzi paazobudisa nemasita zvanzi anga ari mumadhaga. Saka venharaunda vari kuzvionawo sei vamwe vanoshandawo ikoko kwachiita basa rekushanda iko vari kuzvionawo sei? Because since ndabva uko ndikuona kuti kuri kutova it's very tense. Vari kuzvionawo sei venharaunda nechiitiko chinotyisa chakadai? Chiitiko ichi chiri tokachamadza ichi. Chinotyisa. Kana area yacho yese yaisoshandirwa ndikuti pachoshandira munhu. Panenge patofiwa munhu. Pari kutyisa. Zvingaa nhamo zvayo but anoita mabasa ari nani. Even isusu takutongoshingirira kutongoti inofanira seni kubuda gozi kwakuti ndisvike $80 saka manje ndinoenda kutotsanza kuti ndikaona $4 nenda kusvika. Motombosiyana nazvo? Zvinakidza. Mari ndo dzatirongomisa vanhu mukuru wangu. Munhu angomisa mota.
pasina manje aimoda kushanda panzvimbo yoyi. Panzvimbo yakadaro. Nechitiko ichi chaitika kacho. Kuti tine mabatirwa acho tichiitopa mabasa pacho. Yeah, sure. Unenge wakuona kuti zvinhu hazvingori nani kusiyana. Zvitoribheta kutsvaka material. Handiti, but imi munofanirawo kungwarirawo ikoko nokuti kana zvaitika kudai pane pamakambonzwa here mumashure zvakamboitika kutotanga? First time. Kumadhemu ikoko hapana shoko rakambofamba. First time. Ish.